Hutano hwepfungwa, chikamu chechitatu. Kuwana zvipo kana mikana mumatambudziko. Makadini hama, ndinoitwa coach Fran, ndiri mbuya, ndiri mai, ndiri muzvare mandeya, ndiri mai chuma, ndiri chipangamazano kansela uye coach wehutano hwepfungwa. Ndinoshanda nemadzimai kuti wakwanise kutarisana nematambudziko eupenyu, wagokunda, wagare upenyu hunovafadza chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuziva kuti zvinogoneka sei, ngatibatanei paMothers United. Kune vanoda kuziva nezvinodhaka, ngatibatanei nemubatira pamwe. Mothers United iri kubatira pamwe nemubatira pamwe. Zvingaita here kuti munhu awane zvipo kana makomborero kubva mumatambudziko? Kune mai kana baba vane mwana ari kushungurudzika nekuoneswa ndondo pamusana pekushandisa zvinodhaka. Nhasi tinoda kuti titarisane nemubvunzo uyu. Zvinogoneka here kuti mukushungurudzika nekurwadziwa kwatiri kuitwa nenyaya yezvinodhaka tiwane zvipo kana mikana inobva munhamo yedu? Ndakafundiswa kuti mhinduro yacho ihongu kana kwete. Zvamunotendera imi ndicho chokwadi. Ndinorevei? Kana tikati mhinduro yedu inoti hongu, tinowana zvipo kana mukana mumatambudziko. Tinoenderera mberi tichibvunza kuti saka chipo chacho chii? Mukana wacho uripi? Totanga kuzvitsvaga. Vanotendera Mwari vanogona kutaura naMwari wavo kuti Mwari, munoda kundidzidzisei nedambudziko ramandipa iri? Mukana uripo padambudziko iri ndeupi? Nhai Mwari, ndiratidzeiwo. Muenzaniso. Ndewa amai vakafirwa nemwana wavo musikana. Vakarwadziwa zvinogara zvakadaro nekuti musikana aiva nemakore 16 akarohwa nemotikari yaityairwa nemumwe munhu aiva akaparara nekudhakwa. Mai vakatambura, mai vakarwadziwa, vakaziva kuti mwana haachadzoki, uye vakakumbira kuona chipo nemukana kubva mukufirwa nemwanasikana wavo. Vakatanga kushanda vachidzidzisa vanhu kuti kutyaira motikari wakadhakwa kunourayisa. Wakabatana newe mutemo kuti vanhu vanotyaira wakadhakwa wapiwe murango inoita kuti wasatombode kuzviita. Saka imi muchitarisana nedambudziko ramuinaro, chipo chiripo chii? Mukana uripo ndeupi? Zvinoda kuti mutore nguva yekufunga zvakadzama. Hatitasiri kuti chipo mobva mangoti machiwana ipapo, asi kuvepo chiripo uye mukana kuvepo iripo. Kune vanoti hapana chipo kana mikana, chinovawo chokwadi kwavari, nekuti zvinoitika kana munhu asarudza nzira yemafungiro iwayo. Anenge achingofunga nezvekuzvinzwira tsitsi uye kuzvipa mhosva nekupa mwana mhosva, nevamwe vese vachipumwa uroyi vachipiwa mhosva. Saka nguva yekutsvaga zvipo kana mikana hapana. Ruoko rwemunhu akadai runenge ruri pamoto kana pachitofu, sekutaura kunoita mudzidzisi wangu Shezad Shamin. Saka nhasi ndinoda kukupai chitsveru. Chitsveru chekuti mutsvage zvipo kana mukana mudambudziko renyu risakusuwei. Muwane rufaro rusinganzwisisiki kune vakawanda, nekuti mafungire enyu ndiye munhu ane hutano hwepfungwa. Zvinotora zvinhu zvitatu chete kuti mutange kuvaka nekusimbisa mhasuru dzepfungwa dzenyu, kuti muzogona kuona zvipo nemukana, kwete kuona zvakaipa chete. Chekutanga, dzidzai kuganhura pfungwa dzinoshungurudza, dzinosuwisa, dzinotsamwisa, dzinoparadza. Chepiri, itai pfungwa dzinotsvaga zvipo nemukana muupenyu. Kana matambudziko akuwirai, moziva kuti chinhu chese chine chikonzero chachinoitikira, asi basa renyu nderekutsvaga zvipo nemukana. Todzidzisa vamwe, tova vanhu vari nani. Chetatu, kugona kuzvidzora nekudzoka panzvimbo yerunyararo nerufaro chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuenderera nezvidzidzo zvehutano hwepfungwa nekuti mhasuru dzepfungwa dzinosimbiswa sei, aiwa ngatibatanei. Ndatenda Mwari vakuitirei zvakanaka.